ngapa munhu waMwari Mambo Jacob. Amen. Chekuronga nokuti nhasi ini ndinotondera kuti vaPrisita tavuya kuzoronga maringe nechikoro chaBaba David 1923. Handiti? Vana maivo vauya kuzoonesana zvoruwadzano zvinoita kuti vaPrisita naBaba David varambe vakamira panzvimbo. Handiti here? Nokuti hatigoni kumira kana tiri toga kana vana mai vasingatimisi. Uye kuchena kwose uku ini ndatenda kuti makachena nokuti mabva vana mai vari vanoti izvi ndo zvinobvirawo pavanhu. Ndandichitarisa asi vana mai mutibetsere izvi ndongorevavo. Sutu zvokwadi dzakanaka asi kwakaiye uniform. Imani makadaivo ndiri kuonavo handiti makapfekavo uniform kai kureva kuti chero mamwe majasa makatengerwa navana nhasi hamuna kutomadini mapfeka uniform yamakatenderwa namai kuti ndo inodini. Saka ndingoti deroivo nesuwo kunana baba kuti uniform yakatenderwa nomunhu waMwari kana tichienda kukongresi ndiyo ngaidini. Suti yangu yandakaroorerwa yandakapiwa paroora iyo ndopfeka tichienda kumuchato nokumwe kwose. Handiti here? Asi katouya pano ngatipfeke uniform yakadini yakatenderwa. Ndaiseka ndikaona vadhewa vakapfekawo yakatenderwa. Mudzimai wavo katipfeka namagirazi musiyana navamwe ndisanetseka kukuona. Rugare kwatiri. Masoko okuti tose tifare kuti tipa zvinhu zvani. Uye chinhu chandoda kuti tiite ndechokuti zvinhu zvose zvatichandoita tiri panzvimbo dzedu dzatiri. Chero mayuth edu. Uye mayuth edu takanzwa kuti nhasi vachasarudza imwe komiti. Handiti? Vanobva pano vava nekomiti ka? Kuriva kuti zvose zvamuchaita zvingava zvidzidzo zvamuchadzidza. Ingava komiti yamuchasarudza. Zvizivei kuti ende chinhu chamunofanira kunzwisisa ndechokuti tiri kuzviita tiri panzvimbo chi? Panzvimbo tsvene. Kuroti chero ndiri ndadomwa kuti ndisarudzwe ini kuva chairperson. Indichiziva kuti hunhu hwangu nemararamire nezvimwe hazviiti kuti zvinhu zvifambe zvakanaka. Ngatisumudze ruoko nditi ini ndiregererei. Handiti here? Unenge waita chinhu chakanakisa pakuti ungoti ini ndinoda kupinda. Uye zvaMwari hazvikambenerwi. Ivo Mwari vamene vakazviziva kuti zuva ranhasi tichadini? Tichasongana. Vakaziva kuti zuva ranhasi pachasarudzwa komiti yemayuthi ichakomborerwa nemunhu waMwari Mambo Jacob. Zvichiitirwa panzvimbo tsvene. Izvo zvinoti zvoitirwa kwedu izvi. Asi zvanzi zvoitirwa panzvimbo tsvene. Uye ngatitende kuti varipei vavo ndo vatenderwa kuti vava panzvimbo tsvene kuti zvaMwari zvakafanira zvidini? Zviitirwe. Ndanzisumudze munhu waMwari. Munhu waMwari vakati chitaura ini. Saka muona ndichitaurisa mungazoti kuchiri kuti zvovotopedza nguva yemunhu waMwari. Munhu waMwari vangoti ini ndidini hangu. Saka ini ndindongodini hangu ndongoreva. Asi kapa ndaresva musazoti munhu waMwari vakaresva ndinenda dini. Asi papa ndendanatsa musati ndindakagona muti munhu waMwari ndo vakadini vakagona. Mazvinzwisisa? Kurapa nezvose zvandiri kutaura zvakashata ndezvangu. Zvakanaka ndozvomunhu waMwari. Handiti here? Saka ngatisongane pachinhu ichi. Tine tsika yatati chirarama vazioni vokwaBaba David. Mashoko okuvhurwa. Handiti here? Tine tsika yatati chirarama dzimwe tsika dzisina kufanira. Gore rino ratatanga rino tikaita congress pano. Handiti here? Vazhinji vamwe vakauya kungava kunana baba, kungava kunana mai, kungava kuvana vedu mayuthi. Vamwe vakauya vakatoronga. Pano hapawibviwi kumba kwakarongwa pano. Nokuti pano patauya ndo petozorongera. Handiti here? Saka mukabva makaronga uko muri kurongei. Nokuti pano patiri kuya ndo patauya kuzodini? Kuzoronga. Kuroti dei zvaitenda vanyambotironge tiri kumusha. Taide takangoronga tiri kumusha. Toti zvindo zvatakaronga ndizvo zvazviitwe. Saka zvose zvatakaronga zviya tiri kumusha pano hazvishandi. Pano ticharonga pano tiri tose tichungamirirwa nomunhu waMwari.
nomweya mutsvene unovatungamirira uchishanda navo isu tichivatevera. Kukareka tiri saka tongoti zvitionesane zvishoma. Wetsika imwe tsika izvo ndozvozvikangamaka uye ndogona kushayiwa nguva. Tsika yekungotaura zvechikoro chedu mumafoni haisiyo. Rugare kwatiri. Kana une nyaya neni ngaangondivingazve uye ndombaikisayeni makanditarisa ndochiisayeni vantu vanomaona rebhukawo ari pana vanawa mavhenyengwa asi ora uyai kuneni uyai kunowa mavhenyengwa votomanya vacho asi ndo vanotyisa vachiri kuti vanofamba naye ina handifambi naye ava kai vatotenderwa kufamba nefuti ava inotozikama kuti ava kadhura kuti ndakazomudhura oda kusaita zvakanaka kava kaona zvachibonzi wakanga utotaurisa pamusoro penyu imi mutungamiriri wenyika handiteve asi ina handitenderwa hangu kufamba nefuti handitenderwi kuti anoshamisika muchindi chamota zvekunditaura mufoni kuroko mutona ngondiudza orogare tsika iyo ngatisiyane nei nayo uye nyaya dzokumisha kwevanhu ngadzisavuya dzichipinda mukereke. Isu toda dzokumba kwanhu dzedu tambodzipedza here kwedu ine mukoma wangu hativonani. Muzukuru wangu wakatonyenga mbuya vakwe vhiki yakapera asi zvose zvondotosiya mbuya vachinyengwa nomuzukuru wavo ichiva kutaura zvokwavaekera haurwadziri moyo mbuya vanotorwa ava uchida zvokwava mavhenyengwa anogare ndangoti chenjedzane zvishoma handitivo kuitira kuti chero waizviita kudai menguva wakanga usingazivi. Asi kana kwanzi kana munhu akaziva kuita zvakanaka akasazviita iye munhu wava nechi kuroti kana makanga musingazivi mosva makanga musina. Asi nhasika tendai kuti munhu waMwari mambo Jacob vakuzivisai. Uye musazoti ndini ndakuzivisai ini evo ndati zvakashata ndo zvani. Saka iri shoko tiri kutenderana rakanaka here? Shuwa rakanaka here? Vana mai rakanaka here shoko here? Saka ndiri munhu waMwari kai? Saka riri munhu waMwari munoregere kundoriita kamobva pano. Mondiita. Kuroti hatitauri zvinotaurika zvakashata pai? Uye chimwe chunhu vakuru kana vane mashoko kumisha yavo ari echikoro handiti here munhu waMwari vakati pane dare rinogadzira izvozvo handiti vakazvitaura izvozvo munhu waMwari pachena. Uyai nenyaya dzenzinde nekuchi kamusingarivimbi mutaure pano kuti dare rero hatidini hatirivimbi handiti here munorivimba. Vana mai ndo vati vana baba munorivimba here hamurizivi muchazoriradzidzwa asi pane dare kunoti kana raiswa munhu waMwari munoridini notiwo munhu waMwari ndo muridzi wechikoroka. Saka kana ivo varivimba kuroti imi munofanira kutorivimba kana muchida munhu wani handiti uye ngatirege kungeta nange mutange chinda pamunhu waMwari. Munhu waMwari haasi mwana wamai vedu. Munhu waMwari haasi mwana wedu. Munhu waMwari haisi shamwari yedu. Munhu waMwari havaitwi jee navo. Imwe nguva monge arasvika kwainyi notita jee navo notamba chikudo navo. Izvo hauziti imwe nguva vane vaida kutesta. Vane vachida kukuona kuti dzinoshanda here uye unovakudza kusvika papi. Saka vanogona ngota vaenda vajaira Samuero mukwasha wangu uyu ndavajaira ina hamu mukarabwa wangu vamwe vototora advantage kuti ai havasati vawana tsano jake here zviita sokudini vanonzi mambo ava. Uye kutanga izvezvi ngatibetserane ka munditendere mambo Suri handidi kuhwa munhu unoti mambo Jacob zvoita vamwe mune muchiita sokuti kuda kudongera zita ravo chaizvo ka izvo kutova rijusa ikoko.
Nochero munhu usingavazivi uchada kuzivisa kuti vanombonzi mambo Jacob nokuti vakadini. Vanonzi mambo David, mambo worugare. Vanhu vakatozviziva vakazviziva musoro vakagadzwa kuti vakagadzwa vanonzi mambo Jacob. Kubva ipapo zvichinda mberi muchada kureva zita ravo kuti mudini. Vazhinji venyu takai tikataura mabambo enyu kuti uri mwana wasimikiwe, handiti here? naJuliet naJoseph bambo vako munonyunyuta hamuzvida, handiti? Asi sei muchida kutaura zita romunhu waMwari wedu? Isu tovana vavo torwadziwa kaizvo. Rugare kwatiri. Amen. Uye musaita makwikwi vana mai okutuma vana venyu. Rugare kwatiri. Rukwadi shoko nangoti ndiye jire ndatanga chatawo sendani. Musaita makwikwi okutuma vana venyu. Mayaregere kumbovatuma kare. Amazviona kuti ndozve zvinoitwa zvokutuma vanhu kundoro. Handiti? Hana yenyu ngairove. Zvakaiswa apa zvikuru. Zvinotoda kuti kana uye michero nemwana mai zviso zvenyu musanyanya kusumudza chiso muchitarisa. Nokuna vamwe vanosumuka vanozopedzisira vasumudza so vanopedzisira vachonya futi. Rugare. Saka izvozvo zvinhu zvandangoti tidini tionesane. Ngatitende mambo vedu kuti vatitira chinhu chakanaka. Vamwe nevamwe tatenderwa namambo zviri pamutemo kuti tindoita zvakafanira. Handiti? Tati shoko renharo ngaridini ngaripere. Asi kuna namai ndovinga kuti kwakanaka uko. Nokuti ndakanga nditeerera mambo vachitanga kubva zuro vana mai vachiita zvinhu zvavo kusvika nhasi neusiku ndakavanzwa ndaivateerera ndichinyangira muchiteerera vaita kusina bopoto. Ndakuhwai zvamaireva zviyakai ndaizvinzwa. Kwasara mambo nokuvana vedu kwakanaka. Ndakaona kwakarongeka tende, ndakariona musi wechina ranga ratovaka. Kuratidza kuti vana vanga vane shungu nezvinhu zvavo uye vakarongeka. Isu nonga chero mvura yekumwa ichatotigozhera, asi vana zvose zvakadini zvakamira zvakanaka. Saka kuvana hakuna dambudziko. Isu vana baba ngatirongeke. Vana vedu vakatarisira kwatiri. Madzimai edu akatarisira kwatiri. Saka kana vakanzwa kwetiri kondeta bopoto, ivo tavati vadini. Uye chinopopotesa kuramba kutungamirirwa. Munhu ngaatende kutungamirirwa. Kutenda kutungamirirwa kudini? Kuti zvawaudzwa ndozvodini? Saka isu choti tisaruzha nezvimwe zvose kuramba kutungamirirwa. Asi neyo nguva yandataura zvokwadi ndinoshuva kuti Mwari waBaba David atibetsere tose uye ave mukati medu pazvinhu zvose zvetinoita. Uye mumwe nomwe angonzwa pamwoyo pake kuti tauya pazvinhu zvani, pazvinhu zvedu. Munhu asati chero maenda kumusha yenyu waPirisita nyemi masekretari nemamai Rwadza namayupi musati vanaekera ndo vakanga vachiti iti takatenderana kuti, handiti here? Indai mundoti takatenderana kuti musati vana vaekera ndo vakati, hakuna vakati. Saka takwa kuti mbakai mudini? Rugare. Amen. Ndango nditaura nditivo ndikamawanzisa ndingazoresha zvinhu zvomunhu wani waMwari. Asi ndagara ndakukumbirai kuti ini muromo wangu unorya munyu, imwe nguva mai anogara navo anombowanzisa. Saka ndozvinoita vone mashoko acho. Imwe nguva penototaura anowanda vose munyu uya, imwe nguva umboita vose mashoma. Saka zvokwadi ndakukumbirai akanaka ndiwo matoremo machengeta moti ndo zvakarebwa nani nomunhu waMwari. Ndava ndizevezera akashata awanga angova vangu vavo mundiregerere.